favourite artists are all on Angami. Listen to them free and play their songs whenever and wherever you are. Download Angami now for free.
Right, maswera sei vazukuru vasekuru sei ndaniri maswera sei pamboitika ka technical fault mbichana handiti tanga tichida kushandisa imwe gadget manje gadget yachona raramba ameno muri kundinzwa zvakanaka here kana muchindinzwa nyorai kumacomments ngataurira nekumacomments handiti live stream yedu yatinonokei but hatatouya so let's just share nevamwe and let's just share our live stream kuitira kuti vange vari vanouya kuzobatana nevamwe pabasa ratinaro panapa nditi tichitoti yanga iri sei Sunday yenyu kwese kwamuri musi wesvondo wanga wakadii handiti ndokupura muninyorero kumacomments mungondiudza kuti ndiri kunzwika here muri kundinzwa zvakanaka here alright thanks very much Johan Masowe echishanu thank you very much right Faith Machara zviri kudii waswera sei muzukuru wangu kuri sei kwauri kunoko kuri right zafanaya muhlanga udisappointed zviri kufamba here zvakanaka muzukuru how's everything going handiti thank you very much Johan Masowe zviri kudii kuri sei kwamuri kweyo zviri kufamba here isusu tiri vatano handiti toda kuti tinge tiri tinongoita live streaming yedu kwemaminutes mashoma mazuva anga awandisa tisingaiti malive stream handiti so ngatimboshandisa mukana wachona kuti umboita malive stream nhasi patinoda kuti timbotaura nenyaya dzerudo dzebonde timbotaura nyaya dzerudo nebonde handiti so ndiri kukumbira kuti tingoshare ngatingoshare kumawhatsapp ngatishare kumafacebook tingoshare live stream yedu nevamwe handiti link iri vanhu vashoma vanhu vamborasika vachienda kune rimwe infact isu taita problem yekuti gadget yatachida kushandisa yatirasisawo handiti but anyway ngatiinvite vamwe tuye tizotaura tizoonesana aiwa zvakanaka vanouya vanotibata munzira tapiwa zviri kudii tatowana she matanhire zviri kufamba here muzukuru une kwauri aiwa kunokuri right handiti toda kuti timbotaura panyaya dzerudo vazukuru timbotaura nyaya dzerudo takasichiona vamwe vanoti rudo hanzi rudo runosimbiswa nebonde but vamwe vanoti mukomana kana kuti munhurume ukangomupa chete bonde ukangomupa makumbo hanzi nevamwe vanhukadzi hanzi kana nerudo rwatopera kureva kuti zvoni pabonde pane secret iripo handiti so ndoyatoda kuti madzimai ambotiudzawo nhasi ende why is it varume unoti ukapiwa makumbo handiti apa ndiri kutaura hangu vanhu vasati varoorana handiti vanhu vasati varoorana umwe munhu ukangomupa makumbo chete nerudo runotanga kutotonhora kudai rudo rwachona runotanga kutonhora chii chinei chimboitika chaizvo chii zviri zvinenge zvichimbotora nzvimbo wazukuru why is it munhu waunoda kana kuti pane pagara pasitorina rudo zvachese here kana kuti chii chinei chiitika kana kuti toti pane pasitorina rudo munhu anenge achida kungokushandisa here anenge achida kungorara newe then akangowana zvaanenge achingoda chete then that is it otorwa pasi finish atorwa pasi akutoenda futi pane umwe toti ishave here kana kuti munhu anenge achingoda kungotambisa vamwe vanhu ende why is it ende nyaya dzekurara mese tingati tinofanira kumira nguva yakareba sei kubva pamusi watatanga kudanana toti chingopinda parudo nhasi here tototanga kurara tese mangwana kana kuti tinombomirawo tichionana kana kuti zvangofanana kana kuti anenge anyengwa neanenge anyenga wachona vese vanenge vari muchiki saka hachekumirira hapana munhu ndiye handati anondida
munhu ndiye takutodanana even the same day togona kubva tatongoita nyaya dzedu dzepabonde. What do you think? Anditi so ndo nyaya dzatoda tinge tichitaura pazuva ranhasi vazukuru. And also why is it vanhu vanenge vapinda muwanano kana kuti vanhu vanenge varoorana, munhu anenge aroora mudzimai wake akanaka, but munozomuona kubuda kunze uko akunotsvaga vamwe madzimai, ende ukada kutarisa vamwe madzimai aanozosangana nawo kunze, vamwe vachona unotoona kutoti mudzimai waari siya kumba aritori nani pakutaridzika kupfuura umwe munhu waanonosangana naye kunze uko. Anditi so what do you think nyaya yekuti vanhu vakadanana nhasi tingamire nguva yakareba sei? Mwedzi here, 6 months here, kana kuti tozozviita after tawanana zvekurara pabonde? Handiti so ndaisa link vazukuru, you are welcome. Uyai mustudio tizokurukura nyaya dzachona. Handiti tizotaura nyaya dzerudo nenyaya dzemunhu. Right, Manas. Maswera seangwa. Taswera zvakanaka, waswera semuzukuru. Uri bo. Sorry ndakukudzosai kumashure muchana kana ndatongoona pakangonzi live ka. Ndatongommanya kupressa kuenda mustudio sikazoti live yacho ndechi. Ndangoti chero ndasvika kuna sekuru wangu chete. Aiwa wagona totobvunza taikoko tikanonoka. Alright, hapana chakaipa. Chekutanga vevazukuru, uyu anonzi Menas Chibanda kaane channel yake, YouTube channel yakanzi Menas Chibanda. So first and foremost tikabva panapa hande tinoonawo basa raari kubata ipapo, hande tobva tanosubscribe. Irikuita bounce back kuside kwako wazvinzi. Tachika. Wotrai kuti kandiisa maearphones yacho. Alright. So so nyaya tiri kufamba nayo pazuva ranhasi tiri kutaura nyaya yerudo. Seapa tanga chimbotaura tichiti kana musikana nemukomana vachinge vadanana nhasi vangamire nguva yakareba sei vasati vapinda panyaya dzepabonde? I think ichiri kungoita bounce back. Mira ndiise maearphones alright. Ndimbobvise pamwe kanhu kandinaka. Kana kuti kana yaramba ndoenda kutombokata ndopinda futi. Alright, hanzi Chigombe hanzi same day bo, hanzi ipapo sekagiri. Hanzi tatongodanana chete nemakumbo ngaatovhurwa. Vamwe wavo. And then hanzi naDuty tendai masasai hanzi zvadzi yamai yaswera po. Handiti. So what do you think muzukuru nenyaya yekuti vanhu tikadanana zuva iroro vamwe vanobva vatonoti takutonorara kwangu tichinatsoonana? Ichiri kubounce back here apa. Apa yanana apa yaboy. Pamwe nyaya dzenetwork dzangu maybe. Pamwe network ndoitori weak ndo zvandakutoona. One day harizoite manje. One day kazvapa nezvekutorana kubhawa. Ndo mafungiro angu ine. One day zviri boka kana zvemari. Because zvemari hazvina kunzi hanzi wati. Ipapo. Because unongozora mbostanda kana kuziva kuti munhu kazhinji kacho unongozora mboziva kuti munhu yakamira sei. Unless pamwe kana ariwo nhumaraini wekuti unongochimuziva zvitomboabata. Kazhinji kacho isusu ka vanhu vatinosangana navo isusu ka havasi vanhu mumaraini, havasi vanhu veloka. Saka unenge wazombostada sei kana ndowaziva sei kuti munhu akamira sei. Ndo mukuzobondera manje mo. Saka tiri kuti hameno kuti vamwe vanoti kudiwa. Tiri kuti chimbomirai kwenguva yakareba sei musati maita chinhu ichi, musati mamhanya chinhu ichi? What do you think?
Menas. Kana makarova kana kuma 2 months ikokoko. All right, 2 months. Kuma 2 months iko 2 All right, 2 months. Yeah, network yako ameno zvairi kuita. Network yako ameno zvairi kuita. So hanzi na Menas chero mukati ma 2 months. Hello. All right, chimbotira kudzoka futi. Chimbotira kudzoka futi. Right, vazukuru ndofunga mazvinzwawo hanzi one day haizoite na Menas Chibanda, hanzi inongoda zvekubhadharana zvekutengeserana. Handiti ndinawo mwazukuru wangu anotengesa bonde. Ndinawo mwazukuru wangu anotengesa bonde, hanzi aivawo ndo vanongoda kungoti ipapo ipapo tobva tatoita tatopedzera. Ndakachisinzwa ndine vamwazukuru wangu vasina magirlfriends, zvachesa, haana musikana, haana mudzimai. Vanotaura vachiti isusu handidanane nemunhu, zviri nani kutopota ndichitora vasikana vemurodha, handiti vasikana vemunzira vanotengesa. Hanzi iyeye hanzi haandipe stress, kana akati ari kungoda 20 bond ndinongomupa 20 bond yake. Haandikumbire mari yeairtime, haandikumbire mari hakuna kuti zita rako ndiani, unenge uchingoziva kuti ndibhebhi chete. Hanzi unenge uchingoziva kuti ndibhebhi. Hanzi haakuti mari yangu yerenti iri kushota, haadi mari yetransport, haana zvibinge zvakawanda. So hanzi nevamwe vakomana ndotoprefer hangu kudanana kana kuti kupota ndichitora vasikana ivo vaya pane kutora bhebhi. Hanzi nekuti bhebhi ari expensive. Apa hanzi unenge wapedza time uchibhadhara uchimupa zvino nezvizvi, pabonde pachona haagone futi. Vamwewo ndo vanoti aiwa zvekutora munzira havaite, bheta kudanana nabhebhi 1 tichiita zvatinenge tichiita. Amen. Kuti imimo munoti kudii vazukuru? Handiti hanzi na alright Manase network yadhakwa. Alright, unodzoka muzukuru. Sikanzi na Dhane Madzinga, hanzi ndechekuti munofanirwa kuenda kupi nerudo rwenyu, nekuti kana zviri zvine future mukati one day hazvisi kutombodzidzana first. Alright, hanzi zvoda kutombodzidzana first maybe, but kana zviri zve hit and run, we one day racho rinoita. Handiti ndidhani uyu taurawo munozvionawo sevazukuru. Hanzi kana rudo rwenyu ruri rwekuti munoda kuti munge muri munosvika mune ramangwana, munge muri munochembedzana mese, zve one day hazviitwa zukuru. Zvongoti tasangana nhasi tobva tatorovana zvinhu. Pachimwe chinhu chandakadiscover chinoita kuti vanhu vazoita zvokuti vangosangana vobva vatorova, pane pasangana vanhu vanenge vari munzara 2, musikana anenge ari munzarawo. Unoziva kuti nyaya dzepabonde kazhinji kana uchinge wadzitanga, kana watanga nyaya dzepabonde kuti uzodzirega inyaya dzinonetsa. Handiti so vamwe vanoti kana maybe anenge asina boyfriend. Remember futi kuti vanhu vechidzimai vane disadvantage yekuti ndivo vanonyengwa, ndo vanoaprochewa. Vashoma vane zvivindi zvekuaprocha vanhurume, varipo but vashoma, but majority ndo vanotoaprochewa kutonzi baby haufa, and anenge achingoita famba nepesi yemunhurume kana kuti yemukomana vanenge achidanana naye. Even akanzwa kutoti inini ndiri kunzwa kutsva kuti dai ndambobatwa nemunhu uyu ambonatsondipa size chaichai, agone kukuudza. So murume you be controlling the whole situation, mukadzi anenge ari ngori pamahwana. Handiti so akazowana munhu ari fast, iye anga agara ari torowo munzara zvake, obva asangana nevamwe bhudhi vasiri kutombopa chance.
anobva atongoita givhina, anobva atongoti shamwa ita, oti ita chero kana urara uchindidzamba ndiwe. Why? Because munhu anegona anga aritoriwoche aritoriwo pahanga, aritori panzara, anditi. So nyaya dzepabonde hadzisi dzinongoitwa nevanhu vanodanana chete. Pane anonzi ma-friends with benefits, woti kusikanane achiti inini handidi kudanana nemunhu, but zvepabonde anenge achizvida. Kotiwo mukomana achiti inini zvokudanana nemunhu zvinonetsa, but dzekurara achidzida. Obva vangosangana vakadaro, hapana I love you, hapana chii, kungoita mabenefits, kungopanana zvinhu zvosangana dhuvana, and then that is class. So hanzi naReginald Mutero, hanzi alright, ana Timbo, hanzi Bolato, ameno Bolato ipi hanzi 2 months unenge wapera mari wena because unenge uchida kumubhilivhisa, right? Ana Gerald, ana Reginald, ndiReginald Mutero, hanga 2 months ka hanzi unenge wadyiwa, wati svini, wati baba so 2 months amenoti vamwe munoti kudii. So apa ndiri kudiscover kuti pane vamwe vasikana vanenge vachingodirwa kungorohwa lula, kungorohwa poto, anenge asingade kuroorwa, ndoongoda kungorohwa poto zvosiwa zvakadaro. Ameno munozoonawo kwoitawo vamwe vasikana kuti anenge achitoonekwa kutonzi iwife material, tomuroora tikamisa mumba, vamwewo. So what do you think? Alright, hanzi naFaith, hanzi zvepapo izvi hanzi zvinongoitwa chete nevanotengesa nyama. But varipo futi vasingatengese, but vari munzara wazukuru. Varipo vasingatengesa varitori munzara chaiyo. Varipo. Mwana asingatengesi ongoita zvivindi zvongoti ndoda kumboihwawo. Da kumboinzwawo. So what do you think nenyaya dzebonde idzi? And also bonde rinonganzi riri pavanhu vanodanana chaizvo, vanhu vanodanana, ringanzi ndiro rinosimbisa relationship here. Ringanzi ndiro rinosimbisa relationship here, kurara nemunhu kunganzi kunoita kuti relationship inge iri inokwira here kana kuti hapana zvakadaro. So what do you think vazukuru? Relationship ingasimbe here nekuti tavata tese kana kuti bodo? Ndaisa link, pane link riripo pamusoro apo mchana, uyai titaurirane mustudio. You are welcome, come through, let's talk about it. Tikurukure, anditi tikurukure vazukuru, uyai titaure. Yaititaure nyaya yatirikutaura nezvayo, nyaya yebonde, kuti bonde kana uchinge wasangana nemusikana wako, vamwe mazuva ano hauchisina zvekuti ndozokupa answer, ndozokupa reply after 1 week, kana ndozokupa reply after 1 month. Ukasangana nemunhu, vasikana vamwe vane zvivindi mazuva ano, kana kuti vari kufambirana nenguva, ukatongomubvunza kuti bebi haufa, bebi ndakuda, umwe anobva atokudza kutoti neniwo bhudhi ndakudai. Hanzi nevasikana vamwe ka, hanzi tine tichitya kuti zoni anozofunga akaenda, anogona kuzofunga kuti bebi uyamubharanzi beta umusiya. So kana watoda munhu ka, hanzi ipapo, noti zvekuti zvoti unozomudza mangwana, anogona kuzongomuka akachinja brain, achinja pfungwa kuti musikana uyo, but ukagara watongomudza kuti neniwo ndadawo, plus vamwe vakomana havadi kuwesterwa time, handiti? So what do you think pakupfimbana apa, pakunyengana, kuti munhu anofanira kumirira ngatichi kupindurwa reply yerudo? Munhu anofanira kumira nguva yakareba sei usati wamupindura? Number 1. Number 2,
wamupindura munofanira kumira nguva yakareba sei musati marara mese? Munofanira kuita nguva yakareba sei? Same day here totopanana makumbo kana kuti after a week kana 2 months? Handiti ndo nyaya tiri kutaura iyo weshanti. Right, muzukuru wangu Manube. Right, muzukuru ndinokugamuchira muchirongwa. Ito angu makadii. Ndiripo, zviri kudidi? Tiri right zvangu. Handiti? Kuno kuri right. Ameno kwamuri. Daiwa tiri kukomborerwa. Inyaya yeiko ndangosvikawo nekupinda mustudio handisi kuziya. Alright, tiri kutaura nyaya yekuti nyaya dzebonde, tiri kutaura nyaya yekuti kana uchinge wadanana nemunhu, handiti ukadanana nemunhu nhasi, ungamirire nguva yakareba sei musati mapinda pabonde mese? Uyezve bonde ringanzi rinosimbisa relationship here kana kuti harisimbisi? Angu pari trick. Pari trick. Kana ndikadanana nemunhu nhasi, ndingatori nguva yakareba zvakadii tisati tasangana pabonde. Zvakudipenda nekuti imimi vanhu vacho muri mafast forward zvakadii. Pane pekuti ndogona kutodanana nemunhu angoka but nditori panzara. Alright. Saka ndopai pekuti kana ukatonzi ngatimbodaiso iwe wanga wagara uine nzara ka you just go for it. But kana uri munhu, kana muri vanhu muchinyatsondwa, muri vanhu vari kudanana, uri munhu wari serious nerelationship, munhu arikuda zvekuroorwa, umwe wako achida zvekuroora, I don't think kuti bonde ndo rinosimbisa relationship. Kuwirirana kwenyu, bonde chinhu chinosanganikwa nacho yesi mukudanana zvinozongoitika, but bonde harisiro rinosimbisa relationship. Ndio mafungiro angu zvangu. Bonde harisimbise relationship. Imimi kutaurirana kwenyu plus chimwe chinhu chandakaona chinokonzeresa kuti vanhu vazo depends nekuti munenge muchidanana muri kupi nekupi. Alright. Kana muri vanhu vanenge vachionana nguva nenguva, zviri easy kuti mukurumidze kurara mese. Zvakudipenda nekuti musikana ari chipi zvakaita sei. Zviri easy kuti mukurumidze kurara bese, ndo nenyaya futi yekuti unenge pamwe unenge wagara wagarisawo wakutozvidawo. So but kana ungoriwo munhu wanokwanisa kungomirira even though wanga wagarisa, but uriwo munhu anokwanisa kungomirira nguva, you can still wait kusvika nguva yacho yakwana. Munongotaurirana mukanzwanana kusvika nguva yacho yakwana. Alright, but pane vakomana vamwe vekuti ukasamupa chinhu chiya anoenda zveshuwa. Munoti kudii navo vakomana vakadaro? Inini I prefer kuti munhu akadaro aende zvake because but anenge achikuda pampacho, anenge achitokuda, atori murudo chaicho. Anenge asingandida, anenge achingoda sinhi chete angu. Aiwa, anogona kutsanangurira. Alright, anogona kutsanangurira kuti shamwari ka idini ndane gore ndisina kumbochiona chinhu chiya. Zveshuwa ndiri kufa nenzara. So zvandane musikana, handikwanisa ndinge ndinotenga chinhu chiya. Ini ndine munhu wandodanana naye, nditambidze. Unotiwo kudii naye? Panonetsa angu zvine ari serious chaizvo. Anenge atori serious kuti handisi kuda kuhura ini. Kuhura handisi kuda. Iwewe ndio musikana wangu, ndipe. Ndadanana newe but ndiri munzara. Zvakudipenda nekuti tadanana kwenguva yakareba zvakadii. Tiri kutaura zvoti mane 2 days zvenyu kana 3 days? 2 days no angu. 2 days no. Kana even 3 months chaidzo no.
because pa2 days ndichiri kuda kuziya, ndichiri kuda kuziva kuti munhu akaita sei, tichiri kuda kuita zvematest and all those things, saka hazvitobudi. Alright. But Saka uri kuti kumirira kunoda kumirirwa kwenguva yakareba sei, right? Kumirira zvekuti muzosangana pabonde. Zvinoitika ndezvekuti angu zvinenge zvakudhipenda nekuti imimi vanhu munowirirana zvakaita sei, uye unenge waona kuti munhu wako wamutrust kusvika papi. Panenge pakurara nemunhu paipai panenge pakushanda trust angu. Alright. So pasina trust hazvibude. Kana usina kumbonyeberwa zvekubhilivhiswa zvekumbodzwa wonzi ndoda kunoona wana teteka, honestly speaking hazvibude. Alright, saka vakomana muri kuzvinzwa kunzwa hanzi chimbotiudzaiwo zvekuti ndoda kunoona ana tete, ndoda kuti unoona mai vangu. Wombotsvagawo dzimwe hama dzinobhebhewo dzaanotaura nadzo dzekwenyu, zvinomupawo kasimba kaassurance yekuti zvinogona kuita. Hanzi alright, pane malingi ari kutadza kujoina, rambai muchibaiwa zvikuru munopinda dede. Hanzi naFaith, hanzi ine hangu semafungiro angu kabonde hari simbisi relationship kana muri musikana nemukomana, but rinotoita kuti mukomana ashaye hanya newe kana mangomupa chete. Hanzi kana arova lula hanzi zvatopera. Yeah, that's true, because you find kuti ango vakomana vazhinji vanotokupfimba vachitoda kuona kuti uri munhu akaita. Vamwe varume vanenge vatori varume vatori serious vari kuda mukadzi, but ukangoti wabva wamuona ubva watongomuvhurira anobva atongoluza interest mauri, anobva afunga kuti alright vangani vakomana vakauya kwauri vakakuudza kuti vanokuda, vamwe vacho vachitokutrika ukabva wavapa. Saka nyangwe dai munhu anga ari serious neweka anobva atongoluza interest mauri. Ndo zviri kusimbiswa futi natimbo izvo, hanzi bonde harisimbise relationship asi kudanana nekuwirirana kwenyu, kunzwisisana kwenyu necommunication ndo zvinosimbisa rudo zvebonde ndezvimwe izvo. But onaika inzwa vasikana, do you know kuti zvoni muchiwirirana muchinzwanana zvinhu zvichifamba zvakanaka zvisingaiti, iwewe semunhukadzi, sevasikana nevakomana vemazuva ano vari kutangadza pabonde vachiri vana vadiki, handiti mune matojaira nyaya dzepabonde, wakutoziva kuti anogona bonde anenge achiita sei, neasingandinakidze ndeanenge akaita sei. So vamwe vari kuti tisati waste time kuenda kure nekudidika, ngatigare tatesta zvese, kunzwanana nekuwirirana nebonde rachona. Ango pane different between musikana nedzatinoti mbandara, handiti vasikana havana chavanoda kunzwa. Kana ari musikana asina kumbobvira aita nezvazvo, haana chaanonzwa kuda nekuti anenge asina chaanenge achiziya. But vanhu vakamboita vana, I think ndo vangatode kuti dei tagara tazviziya. Kana ari mukomana wasina kumbobvira aita mukadzi, yes mafeelings anenge ainawo, but not like munhu akamboigara nemukadzi kana kuti akamboita mukadzi kana kuti akambosangana nemukadzi. Alright. Regi? Kule. Zviri kudidi? Malolo sekuru. Indava papi uri kuratidza kuti unenge uri kutobva uchimhanya mai manje. Kana sekuru, madhamu toyakateerera iri pasaidi. Hatatati pamwe mabva kutombodai katikati aiwa ndinodada nemi wazukuru ngachitsve sekufa. Okay sekuru, aiwa ndiripo pandima ndiri kuihwa nhawi. Alright, ndimi mune experience yazvo, munotokudii nayo nyaya iyi? Munoona chii sekuru, zvinhu izvi zvinosiyana ndikutaurirei semanzwisisiro andinoita inini. Alright.
Because tikatarira kune maclasses maviri vanhu vakamboroorwa nevakamborora uyezve kozoti vasina kumboroorwa toti vasikana nevakomana vasati vatombopinda munhau dzewanano handi mazvinzwisisa. Yes. Vanhu ivavavo kudanana kwavo kunosiyana nevanhu vakamboroorwa nevakamboroorana zvinosiyana. Pakadanana mukomana nemusikana as it is vasati vambopinda mumarriage, zvakakosha kuti vanhu vavo vasatanga kumhanyira nhau dzekupinda pabonde. Hanimopawisisa. Because zveshuwa hazvina zvazvinobetsera, because kazhinji kacho generation yevakomana vechidiki variko mazuva ano akangowana kungodzidza bonde zvoreva kuti pavasikana vese vanogona kuteverera hapachina wachamboda kunyanyotora kuti aise mumba whilst kana ambopinda naye pabonde. Uyezve kozotiwo kuvanhu vanonzi vakamboroorana, tongoti mvana nevava kana kuti vakamborambana nevakadzi, kana vanhu ivavo vakange vadanana vakasangana kunzi vaonana vakupinda munyaya dzerudo vari kunyeperana zvewanano chichi zvakusiyana pakuti murume anenge achipisiwa because haasati ave nemukadzi waari kugara naye. Sometimes panguva iyo mukadzi wo futi anogona kunge achipisirwawo futi zvekuti ave nenguva asingagari nemurume mumba ane mapauro. So chakusiyanisa vanhu ivavava kuti vasamhanyire kupinda pabonde inhau yekuti maybe distance, umwe ari kuZimbabwe umwe ari kuSouth Africa. Asi kana vakange vanhu vavo vachiri nemukana wokukwanisa kuti vanongoita kadistance kekufambirana kuonana, for sure ndiri kunyepera isekuru vanhu vavo vari easy kusangana pabonde. Vanoswera vatosangana. Vanokwera vasangana, hazvichatori manje kuti kwanzi toda kunyeperana, toda 2 months, tinoda 2 weeks, tinoda zvimazuva zvishoma shoma kuti timbodzidzana. Handi kunyeperisa ku distance ndio inoondonga zvinhu. Distance ndochokwadi plus nekuzoleka kwemaresources futi, because umwe anenge achitoda kutorova zvinhu pamwe. Alright, distance ndakwanisa kufamba ndikauya, for instance toti dini alright kumba kwedu kwandinobva ukadoma handiti baby haana mukana ndogara pamba lese nechigara pamba namai vangu handiti kueradziva. Hapaite kuti nditore baby ndiuye naye padheni ndizombodaidai handiti. Baby wari kugara kumbawo kwake nevabereki, kumba kwavo nevabereki hakuitike futi. Ndizvozvo ende anenge ari mahwaniwa. So inini wachonaka handinawo chekubata cheuviri. So kuti titi kuzonobhuka kaloji nekudidi ndovaiva nozobatwa chiita namasango. Mavidhiyo tunotenderera twamasango ndiro timu rachona. Chimwe chinhu chandinoda kukuudzai, kana akange ari maybe mumvana kana kuti anoshandirawo kumwe kwaari kuwana zvibasa vari kuroja mumatauni ava, anoda mari yerendi. Anoda mari yerendi. So akadanana nemufeso ane zvimari chichi, either ari a single guy handiti. Whilst chandinoziva mukadzi akangowana munhu ane muheu a caring husband inomubetsera nemari, a caring boyfriend inomubetsera nezvimari ichimusapota zvikafu mumba make, ari easy kuti kana azviitigwa izvozvo maybe less than a week vadanana yato open track. Vakadzi vashoma vanokwanisa kuzvidzora kuramba bonde kumunhu akadaro whilst kana aitigwa saizvo, because varume tine matricks akasiyana atinogona kutrepa nawo vakadzi panhau yekuda bonde. Munofanira kuzviziva izvozvo sekuru. So chinoitika ndechekuti murume wese anonyatsoziva kuti weakness yemukadzi ndeyekuti kana mukadzi achigara ari ega zviri easy kuti kana dambudziko remari obvious atori naro. Zvakungosiyana nemaclasses atinawo sevanhu, kuti klasi ndeyevanhu vane mariwo, mukadzi anowana anoshanda basa rakanaka, maybe kana vari sevazhinji vanenge vari kuma-out countries ane mazvo. But whilst kana especially nyika yedu nemaomero akaita sekuZimbabwe situation, maomero akaita iye zvino, vakadzi vashoma vanogona kumaneja kuti ini ndinowana mari inondikwanira inogona kuchengeta mwana wangu kana kuti vana 2 vandinavo.
wailisi kana kangera angodanana unemufesi mufesi akaradza tane zvimari mari anokwanisa kuheupa ndokudzai sekuru 2 weeks yakawandisa a week yakawandisa ndokudzai bonde rinenge ratoitwa nevanhu rine ratorohwa vatoneta saka zvangori nenyashawo dzaMwari kuti munhu yeye zvaaziva muviri wako achada kukutora here kuti zveshuwa munyeperane zvokusvika pakuroora. Alright, tiri kupabata. Alright, Mr. Menas, wokambe. Yesa. Network yangu ingesamira zvakanaka. Saka ndachinja network. Alright, I know it's okay. Moro ivari kumashure, unoresera vanhu vari kumashure, vandaona kumashure. Aiwa, unotsvagira vanhu vari kumashure iwe, tsvaga vanhu vari palive. Aiwa, vaari ndikamera ndiwatodaka iwawo. Aiwa, vari kumbotigadzirira madringi kuti timbogadzirisa mazwi. Handizvozvo, happy new year kamublazi wanga. Aiwa, good zvokuti mukoma wangu. Aiwa, takupinda nebekdo. Aiwa, kana makapinda live kandi vanhu vatoda iwawo. Dzinotendwa mukoma wangu. Yes, so tichirova nayo nhau yedu tichitaurawo zvakare hanzi alright, tichaita tichimboverengangu macomments kuitira kuti tinge tiri tinoingenjawo vamwe handiti hana Joy Mafukidze hanzi tapindawo muno sekuru tiri kubatsirika nezvirongwa zvamunotinzira kwai zvemusango. Alright, thanks very much Joy nekusapota handiti hanzi Swema Richard, inini ndogona kuchengeta vana vanguyo, havasi vese vakadzinzenza. Alright. Swema hanzi ndochengeta vana vangu. But nyaya iri panapa inyaya anonzi masexual needs. Havasi vese vanogona kuzvibata. Parikuitika bouncing back. Mr. Manase, muri kushandisa chii? Muri kushandisa code? Aiwa, codeless. Aiko kaya ndokamwe ndakaona kuti kangu nyamuka ndokashandisa. Alright, mimi ngoisa ma earphones chona. Kanongoda pa live chete ndokunga panoda pa recording chete andi. Kangu akandokashandisa. Pamwe kanoshandisa same problem, kanoita same problem. Alright, mirandi zame zvimwe. Pamwe kanoda uchirekodha chete andi. Saka nyaya yebonde idzi dzinonetsa, but chinhu chaiya chinonaka kumana. Tingataura nekutochigarira pasi kuchidiscussa mwana kuita bonde kunonaka. Tane nguva yedu but tiri kutokuziva sekuru zvamutaura mudziwa navanhu vese izvi. Haisi secret. Kakunazoita boira. Saka kadzinako kanongoda parecording chete here. Kana uchirekodha musisiri live. Amini kana uchirekodha mavideo chete ndo pakanazoita bo. Alright, ngatidzokere kunyaya yedu. Takukunzwa. Tiri kumhanya nenguva. So hanzi naJoy hanzi zvemusango ma1 unoswera wabuda H Metro ukazikanwa nenyika yese. Madede emusango ma1 but ndoye kana usina maresources chesangoloshandiswa nanhu vakawanda. Kana kuri mina ndikudzei manje ango kana kuri kuZimbabwe muchitori vana obvious musango because ndekupiko kwamwana maresources kana chitongori vana chete musango obvious. Vasina kumboitira musango simudzai maoko toni. Hapana unokushaika. Because
Kwewo ungangoti kudii? Ingati kudii? Aiwa. Iwe zvazvinosimudza kunze kwako ndowega usina kuita Ai, na, registration na, ndasina na, kuita na. mambosimudza maoko regineni chete tisina kuirwira musango nini ndakapinda mumarriage ndiri virgin izvo zvozikanwa nemi chete zvezvo Secret yakavanzika iwe. ndangori nemwana one nini handina secret indatanga uchimhanya chinhu chiya chandine 14 years ndanga ndatosangana nazvo kuita maquinta delicious vangu pa14 years unozva kuti kundwa tsitsi kwandanda kuita ka ndaitonzwira tsitsi vabereki vachitondoona vachiti mwana indaitoti mwana ndiri kutozviziva zviri kuitika Seguruka ndisati ndaenda zvangu ngatingoyambirai generation yevakomana vechidiki especially vana vari kuzvikoro toziva kuti vanotonde musikanzwa vanotouya pamaplatforms po panapa vachida kutohwa kuti sekuru vari kuti chii then so zvakakosha kuti kumwanasikana wese asati aroorwa asati aziva murume ngangonzwisisa kuziva kuti munhu wese anogona kuuya achiti anoda havasi vose vanoda zvemashuwa vanongoda kuziva vazhinji muviri yavo vopfuura voenda ende zvinhu zvakaoma ndo vakawanda wacho saka zvinhu zvakangoma kuti nekuzvichengeta kwaunenge waita kwese wongosvika pakungozvirasa ne2 minutes saka zvakangoma chero nevakomanawo ndizvozvo pamwe pachona kashoma haugoni kuziva kuti kana mwana wamubata ukaenda naye mumagwenzi uchinobva mumagwenzi hamuteverani here mukaenda mese kumba umwe upenyu neurongwa hune hwatorashika nekuda kwokuti wangofarisa ukangotora mwana wevaridzi ukatamba naye of course anokunamira ane mazvona saka bonde ndokuroora kwedu vazhinji saka bonde harisimbisi bonde harisimbisi rudo kuti relationship isimbe that's my point handimaona bonde harisimbisi kuti relationship yatosimba yatogwinya nekuti tarara tese otherwise kana kuri kwokuti munhu akamboroorwa neakamboroora pasangana mvana nemvanarume izvozvo zvinogona kuitika because meso evanhu vakamborara nevakadzi nevakamborara nevarume akangotarisana chete handidi kunyepera anotongototaura vega kuti hashamwari inini mutambo uyu ndinoziva ndine vana vangu iwo nevana vako saka chinongotisanganisa pakapa ndizvo izvozvo hazvimiri kuudzaniwana zvinhu izvozvo izvo vakutoita zvavangavajaira izvozvo saka ndozvingoripo chikwadi pavakomana vasikana ngatiregei kugara tatanga because ukangorekana mutambo wacho watoshaya hauchabudimo so that's my advice sekuru hanzi nevakuru hanzi ukaraidza nero chembere muto wegwai mangwana inofuma iri mudziva yakawira mudziva mashoko makukutu awataura muzukuru wangu kana kune vechidiki vari kunze vasikana ndoda kuwapa advice musikana wese musikana anditi ndiri kutaurawo sababa vevana vasikana anditi panobviswa bhurugwa pangani pairi here kana patatu chete ukangona wavhura pechi 4 watoshata anditi bhurugwa rinobvisiwa kana uchida kuenda kutoilet uchida kuita wet bvisa bhurugwa kana uchida kugeza bvisa bhurugwa kana uchichinja bvisa bhurugwa pechi 4 zototi watoitwa watoshata unenge watonyura because saizvozvizvi vana vari kuenda kuchikoro vanogona kunyengereka matablets mafoni akati kuuyaya baba vanogona kukundikana kumba kukutengera foni
Woitawo chimufesi maybe chinotengesa mabhandi, chinotengesawo heti kumisika uko, chinotengesawo mapatapata nemanyatera zvakasiyana, chinowanawo zvimari mari. So mwanasikana unogona kungofuririka kuti hai ndikangogona kungorikurira nhasi akagona kundipa foni zvatoita. Izvino uri kugona hausi kunzwisisa kuti munhu ari kurara naye abva nekupi. Pamwe atopedzawo mabhawa anorarana nasisibheti uko, uri mwana wechikoro wasiyirwa chirwere zvatodii zvatoya. So mahwani wakomana, mahwani. Ini ndinoguradziwa because ndine vana vasikana sekuru ndichitaura kudai, so ndozviziva kuti mahwani chaicho. Ende uri kuona kuti pavana vasikana ndo pane nyaya. Ini ndakatoti Mwari ndibatsirei kana zvichigona kana ndoda kukurumidza ndagara navo ndipote ndichivaudza kuti mwanangu izvo hazviitwi. Isusu ana baba tisu vamwe futi tinokanganisa. Pane zvimwe zvinhu zvatinofanira kuti tinge tiri tinotora the first date. Ndogara ndichitaura patoita manyaya dzemarelationship kuti first date rinoendwa nemwanasikana out. Paanoendawo kufirst date ngaende nadate vake. Iwewe sababa tora mwana wako womuendesawo kunoshamisira. Akazotorwa naJohn kuseru kuka. John zvake zvine mubhadharo. Ona, so iwewe tora mwana wako mboenda naye kujoina city, uenda naye kuChina, kuno China chi. Kana kupinda naye muchikenini chaimo, muchikenini chaimo. Ani mazo. John John azvizve mari. Muchikenini shuwa. Mwana anotoshuwa kutoti ndadya chicken shuwa huku mukati iwe uripo usingaendesewo mwana wechikeni. Akazoendeswa naJohn, iwe John andobhadhara. Zvaendesana boza anotofila kutonzwa kutoti ndasangana naMwari wangu pano. Bozi zvakanaka kana mwana akazvionera kumufesi, handidi kunyeperai. Mwana anopanduka kutofila kunzwa kutoti ndava naMwari wangu pano. Animazvona. So that's why vana vachizongotetereka vongoshandiswa voitwa zvikorobo. Zvinhu zvakaoma. Mwari ngavatibetsere. Yes. So Mwari ngavatibetsere. Yes. So muzukuru wangu wakambeki. Foni yako wambotiza ka? Harina mbotiza. Ndadzoka. All right. Yes. Hanzi first time yangu spiwa uya mustudio tizotawo. All right, awatambomaona. Ndoda kuita chingenja. Shanti. Hello uncle. Welcome back muzukuru. Wereti ndani chida kutaura nyaya kuti zvodizvo pamwe pacho varume ivo varume ivava vanhu vamwe vacho vatori nedzimba, vamwe vacho vakambobuda mudzimba, ndimi futi varume vari kutikanganisira vana vezvikoro vachiri kuenda kuzvikoro vachiri kukura. Munenge musingavadi but munenge muchida kungovatambisa. Motora vana vai movakanganisa kuenda kuzvikoro, movati hendei kuchikenini, monovapa chikenini, makutovabvisa umhandara. Ndo zvambotaura kunzi vana vanoda kurayirwa. Ndopatati iwewe sababa, ini ndosaka ndati iwewe sababa ibasa rako kuendesa mwana ngaendeswe newe kuchikeni ini. Kana achidawo kutengerwawo zvihembe zvakanaka, enda naye kushopu nomutengera iwewe. Nanko munozviziva here kuti pane zvimwe zvinhu kuti munogona kutadza kuzviona imimi sana baba, but isusu sana mai tinozviona. Munozviziva here kuti pane pamwe pekuti unogona kubika mumba mako tiine mukaka kana sadza nenyama chairo, mwana anotadza kudya mumba, onodya, womuona mwana achidya sadza nemuriwo usina kana mafuta, mavegetables munext door, but asiya sadza nechikeni mumba mavo zviri kunaka. So hazvino kuti vana tingarayiri, vana tinenge tichivarayira, but
varume vanokwezva vana zvekuti mwana anosvika pakuda tunhu tusina nebasa rese. Ndinenge ndichirayira mwana ndichimutaurirawo kuti ndinenge ndichiona kuti ndikapa mwana mari zvanhu zvakaita sana mari kuti aende nazvo kuchikoro anogona kufuririka pakuenda kunotenga zvinhu izvozvo achiita seotadza kukonzeresa nemabhuku handiti. Saka pamwe semubereki ndinongogadzirira mwana wangu lanchi, mwana oenda kuchikoro anenge aine lanchi yake yakakwana. But akazoona vamwe sekuruwo vane motikari wobva wamuti ndobva ndaenda newe kwamarova ndonokutengera chikafu todzoka ndobva ndakusiyira 5 bondi. Mwana anobva atozvifarira obva atofuririka oita sei oenda. Saka pamwe pacho nemiwo varume pafungei ndimi vanhu vakanyanyisa vanotikanganisira vana kunyanya munokwezvera vana kuzvinhu zvavanenge azviroti vanenge vasina kurerwa vanenge vakarerwa but pamwe pacho varume vanokwezvesera vana. Even mukadzi mukuru chai kana achikwanisa kukonwa brain nemurume what about mwana? Taura zvenyu mwana mudiki anobva. So what is the solution when there is a problem? Solution ndio yatakudo manje. Vakadzi vari kuti tisu isu tiri kuti vamusikuraira vana saka poitwa sei apo panapa? Zviri both sides guys. Pamwe pacho isusuwo tinenge tine problem because pane pamwe kuti mwana anoenda kuchikoro neka uniform kadiki diki kekuti even murume mukuru akazviona anogona kutadza kuzvidhora handiti. So ipapo isusuwo sevabereki tinofanira kuita kupagadzirisa kuti no mwana wangu anofanira kuenda neuniform yakanaka. Ticha chaivo vanokwanisa kusvika pakuti mwana ndakuda because uniform inenge yakapfeka mwana inenge ichiattracta ticha handiti. Saka ipapo isusu tinofanira kupagadzirisawo but kusaidhire varume tiri kungoti ingozvifilawo kungoti ndiri munhuwo pamwe ndine vana vasikana ndinofila sei haunzwawo kunyara here uchisvika pakuzoita bonde nemwana wezera remwana wako kana kuti chimudiki kune mwana wako haunyari here? Besides kuti hanzi uniform pfupi ka but kana mwana akaita chibhora manje ka miedzo haipere ipapo manje papo. Saka onaka Manasi muzukuru wangu isi takazvara zvibhora manje isusu takazvara saka zvibhora zvedu zvotadza kubhamba munzira here nekuti mimi mune dzinogara dzakamira unoona patireva wazvata mwana kutendeka jere nesini ikokuyao kokungoti mwana wechikoro unenge uchingogaya chitongoti dai wanhikrina it's not good vanhurume handiti mwana wese mubate semwana wako. Zvenyu sekuru regedzai ndimbokubetserai mbichana. Chete situation mamiriro ayaita mukoro uno makore atakurarama anaya tatamu the world of competition hani mazvona. Ndo zvimwe zviri kuuraya vana because munoona chinoitika papaya vakana vase vana vari kuenda kuchikoro. Vana vachienda kuchikoro paya iye mumba maanobuda mubereki murombo mari ari kukwanisa kuwana ndiye kungobetsera kubhadhara school fees nekutengera uniform nekuwana mabooks. But mwana achienda kuchikoro kwakwako anogona kuwana shamwari dzinowana dziri kubva kumafamilies anowana. Zvichamumanikidza mwana yeye kuti zvaane mabhururu akadaro vane dzimari vanotenga zvavada vanoenda pamalunch time vanotenga zvikafu zvavanoda. Sometimes umo kudzamara vanoita nyaya vana vari kuchikoro ini ndine mufesi wangu nhinga nezvimari anondibetsera nezvakati nezvakati abcd bla bla maona. So mwana yeye nekuda kwevarume enda handirambi zveshuwa kune varume mabenzi madzenga anoda vana vaduku anotamba nevana vaduku achiita zvisina basa. So vana inyasha dzaMwari kuti agone kuunderstanda kunzwisisa kuti upenyu hwekushayiwa mari is not about kuti life yatoguma kana kuti hausi munhu pane vamwe. Mwana anofanira kuunderstanda mwanasikana kunzwisisa kuti zvandinazvo zvandiri kupiwa navabereki zvandiri kusapotiwa nazvo ndosurviva nazvo izvozvo ndorarama nazvo izvozvo kuti kusvika ndawana dzidzo yangu kusvika ndakuzvishandirawo ndakuenda kubasa handimaona. So zvinhu zvakangooma mugoni wepwere ndaasinayo. Wataura chokwadi ipapo wakutaura chokwadi because uri kona ndoda kutaura comment yaShila iyi hanzi isekuru 14 years here and hamuna kufitwa nemusikanzwa inzwaika imbwa nyoro ndidzo tsengi dzematoo. Tichikura isusu vamwe takakura mufamily yekuti taitodzidziswa nzira chaiyo but vana manje zvavanoitaka
vakagara vari vega nenyaya yekusadiscasa. I don't still remember. In fact mumba medu hatinombobvira kusvika ndakura kudaizve hatinombobvira takadiscasa nyaya dzepabonde nevabereki. Vabereki vaizviona kuti it's a taboo kutaura nyaya dzepabonde nevana. You get the sense? So izvozvo taizoti tiri tega takawanda kuseruko taizoudzana kuti netumwe tunotongwarira ndo taizotudza kuti zvinonakidza zvinodai, so ndopakuda kuzoexperience unzwa kuti zvinodii handiti. But dai takaudzwa nevabereki kuti zvine ngozi dai tisinombobvira takazvitanga. Muroona? So vamwe vevana vamuinavo mudzimba they look very innocent. Vanenge aritori innocent. I still remember tiri kuchikoro vasikana vaimitiswa vachiita pamwiri tisati tapedza chikoro. Vasikana vanga vakanyarara, vasikana vainge vakadzikama. But motozoshamsika kuti ndiyaita pamwiri. You get this? So zvinonetsa vazukuru, vana vedu kachikuru vanoda kuti tinamate kuna Mwari. Unopota uchinamatawo uchipfugama kuti Mwari manyana angu awamatarirewo. Yeah, but also munoona kuti ango mazuva anaya technology yakuwadza vana zvakanyanyisa. Chirungu ndo world of competition yanga ichambotaurwa namukoma. Chirungu chakuwadza vana. Mwana anenge aine foni, anenge aine data. Tinenge tamutengera kuti mwana uyu adzidze pafoni apa nditi, because ukadatosa kuti nguva zhinji mafoni ari kudiwa kuchikoro handiti. Unenge watengera mwana wako foni kuti adzidze. But pafoni ipapo vanokwanisa kudownloada mavideos akaita sepono and all those things. Vanokwanisa kuona, pakuona ipapo ndo pakuda kuzozviita kuti vaone kuti zvinomboita sei, zvinombotesta sei. Saka sekuona kwangu technology futi yakanganisa vana vedu zvakanyanya. Ndo yatikuwadzira vana. Plus ndine vamwe vanhu vandinotoziva kuti they don't mind. Munoziva kuti isusu ango tichikura taiti tikaona vabereki vachiona movie kana kuti even ringava hameno toti chiko movie riri vaNigerian handinoziva varungu vanofarira zvekukisana handiti. Taitoti tikaona vakuita zvekukisana taitobuda mumba kutiza. But ukadatosa tiko zvino vabereki vanotoona mamovie ekutoti vanhu vanenge vachitoacta vachitorara vese pachitobuda saundi vana vakagara apa. Muri kudzidzisei kuvana? Pamwe pacho isusu vabereki tisofuti tiri kukanganisa vana vedu. Vana vanenge vada kuzonzwa paipai panga munhu iye panga achiita this sound chii changa chiitika. Panga achirira chii changa chiitika, ndoda kunzwa kuti chii chiri kumuridza. Yes. Kuti chinhu chakaoma. Chirungu takunyanya isusu vanhu takunyanya kutora chirungu zvakanyanya kungoita chinhu chiri kubatira zvinhu padenga ikoko. Saka tiri kukanganisa vana vedu zvakanyanya. Ipapo I think tofanira kupagadziriswa. But also inini side rangu rakanyanya kurerekera kuvarume zvakanyanya. Handisi kuvaroverera, but also varume zvimwe zvamunoita zvinorwadza. Uri kuti ataka iwewe. Zvanambotaura zvezve kuti pave nekunakurirana nyoka menyu apo. You know, munoziva kuti ndine umwe munhu wandinoziva years back aitori mudhara, kwete murume, anga atori mudhara mukuru wekutoti aitonotora mwana weform 1 pachikoro oenda naye out, oswera the whole day ainaye out, ozoenda nemwana uya onomudropa kumba. Ango it was so sad kuona baba ivavo sekuru ivavo vachiita zvinhu zvakadaro. He's not even my father's age, that man. But aitotora mwana ukada kumutarisa ndaitinyasona kuti mwana uyu muzukuru wababa ava, but avatombonyari avatombozvigaye, vaitongomutora votoenda ari muuniform angu. It's so sad. Pamwe pacho ndopa vaizoenda naye vobva vanomutengera kana tuhembe kuti vakwanise kuenda naye kune zvimwe nzvimbo dzavanenge vachida kuenda naye dzavanenge vachizonyara. Zvinorwadza semubereki, semunhuwo ndakabereka vana vasikana, zvinorwadza. Saka varume dei muri vamwe mambopa dzorowo ipapo, ingozvifilo kuti dei anga ari mwana wangu kana hanzvadzi yangu ndainzwa sei. Mudhara iye pamakamuona dai pamakaona mudhara achiita izvo dai makatofonerawo vachihuri kana vaponyati zvavo, kana vaponyati.
anotondirwadza ende handitombozi ndichimunoziva kuti vhena nhasi ndichiri kuda kutoziva kuti mwana iye akazopedza chikoro here zvakazofamba sei because akatokanganiswa life yake nasekuru ivavo. Mwana iye aritori muchakasara mukati mekuti kana kuti abude upenyu hwake hwakatoparara. Yeah, but guys musadaro shuwa varume musadaro tinorwadziwa tine takaberekawo vana vasikana. Ukada kutozozvitarisisa angoka vamwe vakadzi ndo nzira dzavakaita nadzo vana idzodzo vanenge vasingadewo kuti vana vavo vazosangana futi nezvinhu zvakadaro. But ndipo unotoona dambudziko racho harisi kupera. Ini for example inenge itori generation case manje inonetsa manje. Yeah, but pozviita sei mukoma chibanda kunamata tiri kunamata but ungatoti varume vacho amene umwe zvina chaiyo because dzatongonyasha dzamwari kasi kwesina yachena yabata kwese because pazera rangu handitarisirwe kunge ndiri ndinokanda maziso kuvana vari kusekondari zvachese manje pane zerawo ratakutarisirwa kunzi tinenge tichirasa meso vasikana vakura vaivai neidzo mvandara idzodzidzi nevamwe vakamboabhota vaivai ndo venyu futi ango. Unoziva sei kuti akaabhota? Ndakutowanzira zvangu angoi. Ndokuwanzira ango. Unomuziva sei kuti akamba? It's a story for another day. Panonetsa manje. So ndaona muzukuru wangu kapadhona ari kuramba achisimbisa nyaya yekuti kunamata hanzi vana vanoda kunamatirwa. Ozoti izvozvi umwe munhu ane mwana wake atokura izvezvi hembe kakapfeka soka mazamu akatotunga kudai haana kana zuva 100 akambonamatira mwana wake. Mukomana izvezvi ndebvu dzaakutozara pachirebvu haana kana 1 zuva raakatsanya muupenyu hwake achitsanyira vana vake. Ango panyaya iyoyo ndingangoti mazuva anaya especially nesituation mamiriro yaita vabereki vanonamatira vana vavo asi kungoti patovawo nespirit yakubata muvana vedu yekutoti handiziye because munoziva kuti inini I mumwe murume few weeks ago akanamatira mwana wake tinopinda tese chechi akatoti mwana wake akanamatirwa ndobva adonha. And that man akabva ndaitotaura nemwana wacho achitonditi you know what ndiri kufila bed baba wangu vari kunditsanyira hanzi nenyaya yekuti ndakanamatirwa ndikadonha muchechi. Saka ndakazviona kuti handisirini ndega but vanhu vakawanda even varume vari kunamatira vana vavo but patova nespirit iri kupinda muvana vedu yekuti yakutinetsa even kuti ticontrole because ukada kutosa kuti vamwe vana vakuenda kuzvikoro nehembe mubhegi achingosvika anochinja achirowa pasi. Uzive kuti mwana iyeye akainfluenzwa nani zvakafamba sei you don't even know. Haatopiki nepagedhi rechikoro anongosvika anongorova U10 akutorwa pasi. Saka nerimwe saidi kutiwo handizivi kuti tonyatsoita sei kuti vana vedu vanga vachifamba mugwara kwaro but kuvana vasikana chinhu chinorwadza zvakanyanya because ukada kuzvitarisa ango nowadays hazvishamisi hachisi chichashamisa kunzwa kuti mwana ane 15 years abatwa HIV positive nenhau yekuti akawana chirwere ichi through bonde kwete kuti akazvarwa nacho but akawana through bonde hazvichashamisi. Aiwa izvozvo zviri kutoitika zvakanyanyisa. Saka zvinhu zvinorwadza kuti ubvofunga kuti saka at this age kana asvika paextend yakadai so zvakatanga rini uye hautozvinzwisi zvinhu zvinorwadza semubereki. Saka we are always praying for our children but vana vacho havanzwi. Vana vagarwa right. Rega tigamuchire muzukuru wangu Spiwe. How are you Mawandidze? What is say, uncle? Didi. Did say? How are you Mawandidze? Kurise kwa kwinu. Kwa kwinu kuribo. Manas sorry say. Manas handizi kuti ndinani. Musamuudza uncle.
Ndima wandidzero. Ndogara ndichikomenda panikire tichitotaura musamudza zita rangu repainzi kuti ronzani sekuru. Aiwa, musiya kada. Ndichitongopedza ndapinda kuinbox kwawo. Right. Uncle, ndoda kungokomenda pichana because ndaita vaenzi. I was going to stay with you guys, but I've got people who just come to see me. Right. All right. Mamshitizvo bonde rinodii? Taurai mubvunzo wacho ndicho ndikupindure. Right, patanga chaipo nyaya tachitaura nyaya yekuti vanhu kana vachinge vapinda murudo, mukomana nemusikana vachinge vadanana, vangamire nguva yakareba sei kuti vange vari vanozotanga nyaya dzepabonde? Kusvika varoorana. All right. Kusvika varoorana, that's it. Hapana other way. Zvatinoita zviya misikanzwa ndomisikanzwa, but reality inofanira kunge taroorana, tapinda musvitsa, taitwa mablessings, both parents, relatives and kana anoenda kuchechi vachienda kuchechi. Then kozoita mubvunzo wekuti hanzi sex mazoti hanzi bonde rinoita sei? Rinoita here kuti rudo runge ruri runosimba kana kuti runotoita kuti zvinge zvinodhaka. Right. Apa takutaura hedu in general vari mumba. It's yes, no and maybe. There's no correct answer on that one. All right. Important yacho ndio kuti it draws you closer to your partner. It draws the both of you closer. And it must bonde is spiritual. Yes. Yeah, it draws you closer emotionally with your husband, with your wife, with your partner, whoever. Right. Ndo yes yacho. Then no. Some people try to do it because they think if I continue to do it with my husband or with my wife, I end up cheating on it. You see what I mean? Right. It's part of a no. Then maybe ndo paino zoya izvo papo futi handitika. All right. Right. See, they're going to pay example inini. Okay. I lost my daughter. That was 2011. I was in a very good relationship with my partner and all those things. Right. Radaro, I lost after losing my daughter in 2011. I came back here. Then I said to my partner, no, I can't continue in a relationship in this. I ended it. But he said no. He said no. Then we stayed 5 years more and we were even more closer. But tangati sina sexual relationship because of the grieving. All right. But we were even more closer, even more loving each other. But there was nothing, completely nothing like that until he passed away in 2016. Up to now, I'm just me. So sex, it depends with individual people. The way you met, the experiences in your life, all those things, the environment as well. Okay. Yes. So overall, I can just say a relationship doesn't have anything to do with sex. All right. A marriage, proper relationship, it doesn't have to do anything with sex, because all right, ko munhu wako akarwara akaita chirema saka omuramba because hapasina sex. All those things. If you are grieving, saka moita sex because hapasina sex. So to me to be no. Ndiri papo nchida kusapota ika ndakambotaura futi pachannel panapa ndikataura kuti zvoni like myself, I don't find any reason kana ndikada munhu kuti I love this person because of this reason. Because the day zvaunodira munhu kana wanga wakamudira reason yekuti mafambiro anoita musikana uyu anondiitira zvakanaka, kureva kuti musi anomuka akadambuka gumbo, rudo rwatodhako because une reason yekudira munhu. Okay, inini ndozokubatai ku later saka
All right. Thanks very much. Ndakutonobvunza zita renyu so manje tinongopedza live. Ango musamudza zita rangu repaYouTube, please. All right. Anozonetsa. All right, thank you. Bye. All right, bye-bye. All right. Sorry, guys. Yes. But penge paitaurwa mapoints apa ango apa. Yes. But mapoints engaitaurwa manje ka mwana mudiki ka asati amature akwanise kuma-understanda kuziva kuti no bonde handiro rudo. Unozotoziva izvozvo kana waamature. Hani mazviona manje. Plus kuziva mbuya hudzwa mukasaita muchivadzidzisa nekuvaudza vana vachona ka vanoziva sei. Vanoda kutoti tinge tiri tinogara navo pasi zvakaita sezvezvi vachiuya vachiita kuhwanda vachinzwa. But tichivaudza chokwadi kuti bonde rine ngozi. Chimwe chinhu manje chinonetsawo futi ka kana munhu akukurawo unoziva kuti akuma 13, 14, 15 years ikoko mafeelings emunhu anoenda sei anogona kumunetsa manje. Zvozongomutuma nekuda kwefeeling sometimes. But also zonototi Saka zvinenge zvakakosha kuti tigare takavaudza in advance kuti no mwanangu uchazosvika pane imwe stage yekuti mwiri wako unenge wakuchinja. Nezvaunonzwa futi mukati mauri zvine zvakuti problem ndeyekuti vabereki havagare pasi vachitaura nevana, especially nhau dzepabonde. We see it, in fact, we see it as a taboo yekuti ndikataura nemwana wangu nyaya dzepabonde hazvinatsoita zvakanaka. Of which ne-age yatiri kurarama it's far much better kuti mwana ange ari anoziva nekunzwa kuti zvinofamba sei from a parent than kuti azonzwa nemashamwari kusero. Kana ku-extended families is not good. Kana kuti azokuzi-experience because vamwe havazozitete. Ndofunga last time takava nechallenge yakanyanya yevana vechikoro vaibatwa kuzvikoro vachiita nyaya dzepabonde idzodzi vachiita. Ona inyaya yekuti peer pressure futi vakasangana vese. Kunyange newako waunototemba mwana ndosaka muchinzwa kuti mwana haarambirwi. Newako waunototi wangu uyu haadaro. Leave a room yedisappointment because anozokuitira zvimwe zvekuti unoshayiwa kuti zviri kufamba sei. So kana uchida kuti wako asadaro take your time. Musaspende munguva yenyu zhinji muri pama-WhatsApp vabereki. Don't spend much time muri pama-social media. Toraiwo nguva yenyu yakanyanya muchidzidzisa vana. Vari vadiki. Mwana hade kutoudzwa zvezvehasha zvezve. No. Anoda kunatswa kugarwa naye pasi onatotsanangurwa zvakanaka. Makatotandara henyu muchitofara pasangana kupopotedzana kuti ona mwanangu upenyu hwakamira so. Yes. Because sometimes kana mwana inini hangu I believe kuti kana mwana akakanganisa chinhu wakabva wamupopotera ipapapo anotadza kunatsoita sekuzvi-understanda. But kana ukazonyatsogara naye pasi usina kutsamwa unatsomuudza kuti ona mwanangu zvawakaita zvezve zvakadai. Anogona ku-understanda better. Anotozwisisa. Because kana wakatsamwa iwe hapana kurayira kwaunoita munhu ateereri zvangu munhu wese kana nenini ukatondiradza kuti wakatsamwa wakabhipa zvisingaiteki tongokutarisa so but ukadzikama ukanatsotsanangura nyaya yako inoteerereka. Saka maybe 80% weakness iri kuvabereki. Vabereki tine pati yakakura yekublemewa. Vana of course tine pedu pekublemewa. So tichida kuti tipete nekupedzisa muzukuru nguva yedu chiringa zuva chedu chatsvuka chikakwata vakadaro. Ndazviona chakwata. So mashoko ako ekupedzisira. Mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti ngatibatsiranei tese. Ini mubereki mwana ngaateererewo zvakare. Ngative tinosvikawo Mwari futiwo zvakaita Mwari mukati at least zvinova zvaendeka. Munhu akatya Mwari kana mwana akapotawo sometimes akati akurayirwa kumba, ari kurayirwawo kuchechi, ari kurayirwawo kuchikoro kuti kwese kwaaenda anenge achingodzidziswa dzidziso iyoka zvinogona kumugaidha zvisingaite. Zvinomudzora. So kuchikoro kumba
So ndati kuti kuchikoro over to taurai. Ndati zvekuti akanzi kuchikoro achingonzwa shoko ndiroro, vati kumba shoko ndiroro, vati kuchechi shoko ndiroro, anobva ati saka zvinhu ichokwadi zvinhu izvi. Zvinogona kumurwira kuti asapinda muna taisireva. So right vazukuru sekutaura kwandamboita ndikati Menas Chibanda is a YouTuber and his YouTube channel is growing, and so let's go and support, let's go and subscribe. Iona mavideo wobwatena notification bell kuitira kuti pano upload mavideos unge uri unoona mavideos anditi coming through muzukuru. Totendawo ndatodzidzawo zvakawanda. Kusocialize kwakanaka singaite. Ndo basa remachanera awa yekuti tinge tiri tinotandara takadai. Tichidzidza neukurudzira. Chokwadi. Ndova ndati much love. Much love. Makangonzwa anoti Menas batai muendai kunoko. Wanenge ari wekunyepa. Right, vazukuru kanyaya ndofunga tatinayo ticharamba tichingokurudzirana nekudzidzisana ndeti ndofunga mainzwa tiri kuinzwa. So tiri kuti vana vedu ngatichengetedze vana, tinge tiri tinovaratidza gwara rakanaka. Takakura tiri vanhu vanotya Mwari vazukuru, ngatiratidze vana nzira dzekutya Mwari. Anditi usamirira kuti mwana wako ange ari anoudzwa nevamwe vanhu kana kuti anorayirwa nevamwe vanhu iwe uchiri mupenyu uripo. Anditi ita basa rako semubereki, kuratidza mwana nzira yaunoda kuti afambe nayo. Bhaibheri rakambotaurawo mubhaibheri anzi rovedza mwana panzira. Anditi panzira yaunoda kuti afambe nayo, hanzi kana chero akazokura agone kubva panzira iyoyo. Anditi so tiri kuti ngatisaneglecte vana vedu, ngatiratidze vana mafambiro akanaka. Isusu sevabereki tichifamba zvakanaka, nekuti vana vanodzidza nekuona from us as well. Havangodzidze nekuti tinoita vaudza, but vanotodzidza kuona kubva kwatiri. Kana uri munyowani usati wasubscribe, kukurudzirana kuti ngatisubscribe, wotena on notification bell. Hande tinoona tine mavideos ataita 2 pazuva ranhasi, hande tinosupporta. Let's go and support Saint Trending TV. And also this week tiri kuendesa zvinhu zvedu kuMount Habden. Saint TV Foundation iri kuendesa kunoita handover zvinhu zvamakaunganidza. Vachazenge vachiuya pane feedback vachikuratidzai kwazvakasvika nekukuzivisai zvinhu zvamakavatuma nazvo. And let's go and support also Saint TV Foundation. Ndichida kutenda support yese yamunopa ku Saint Family, maprograms ese atinoita, kuona mavideos kwamunoita, kushare nehama neshamwari about this channel, about this family of love. Anditi ndichida kutenda vazukuru, ngatirambe tichisupporta from Uncle Saint. Anditi sekuru Zimbabwe. Anditi the only Zimbabwean uncle. Tichibva tati chii pari zvino much love.